Tasvika pana. Muri sei? Handika. Tiri kuita challenge, vanhu vari kuda kukufonerai. Vanhu vari kuda kutaura nemi direct. Vamwe vachikupai rubatsiro rwemari rwekuti murapwe nekuti mubatsirikewo paupenyu. But vanhu vari kuita challenge yekuti koma Brighton tovabata sei, havana phone. Vanhu vanotoda direct. So ndoda kuziva kuti mune chitupa here, nekuti izvozvi sofa patakatomira pane umwe anga ari kuti anogona kuisa mari pamukuru, but kuti mari iswe pamukuru zvinoda chitupa. Papo manje chitupa ndinacho asi chakarasika. Chitupa chakarasika. Okay. Chitupa ichi namba dzechitupa munodziziva? Ndodziziva. Alright. Zvandakuita ndiri kuda kutsvagirai line rebhadhi. Handiti ka? Ndikatsvaga line rebhadhi toisa nhamba kuvanhu kuitira vanoda kuisa maeco cash vaya. Line rikangovhurwa nyangwe risiri mufoni, mari haitadzi kupinda mueco cash, inopinda mueco cash. Saka tichaita kuti inini ndini ndakutofambira nyaya dzekuti muite line. Saka munondipa nhamba dzenyu dzechitupa, totsvaga line reEconet, tori register paeco cash, kuitira kuti vanhu vakuisirei mari. Ndichadzokazve kunoko tichiri kupfuurira mberi nenyaya yacho. So upenyu huri sei? Vanga riri sei? Alright. Zviri ngopfuurira mberi nekurwadza? Kurwadza zvingopfuurira. Alright. Kuswinya kuya kwamaitaura kuchingoitika? Kwakushoma. Kwakushoma. Chakunyanya chii? Chakunyanya kusavharika kwechironda kuti chiramba chingobudisa ropa. Alright. Tiri kunamata kuti Mwari akuitirei zvakanaka. Ronda racho riri kuoneka kuti hey, ma1 riri kuoneka kuti harina kumira zvakanaka. Alright, mukoma Brighton, ndasvika kunoko ndikati chiregai ndidini ndipfuure nepana. Ndichikuonai musazongozwa kuti ndapfuura. Handiti ka? Saka nyaya yacho ndiyo ndichibva pano mondipa nhamba dzechitupa, tione kuti tingaita sei ipapapa. Zvikafamba zvakanaka ipapapa pa next week yatiri kupindai, ndinogona kukutsvagirai kafoni, kuitira vanhu varikuda kutaura nemi vakubatei direct, vasakubatai via Elder Kanjanda, vakubatei imimi direct, motaurirana muchionesana. Handiti Diamond ku Tindi TV. Ndichibva ikoko inini ndakaona sabhuku ndidaidzi. Muchibva paUtindi TV paya patakaita interview. Pakatora mazuva akubuda mavhidhiyo acho. Sabhuku bwawaiona. Saka nezuro pawakandiona makuseni bwatondidaidza ndikati yes, ndidaidzirweiko. Vanzi iwewe urikuona zvakaitera kuti iwewe unondibudisisa paTV. Uchitaura kuti iwe hapana chauri kupiwa nehurumende. Inini ndikatadza kutaura sei, pane chandiri kupiwa here, pane rubatsiro rwupi rwandiri kuwana, ini ndini ndiri kurwadziwa, saka ndoramba ndakangonyarara. Shona inoti mwana asingachemi anofira mubereko. Dai makavaudza izvozvo kuti kuchema kwandiri kuita changamire. Ndakaenda kusocial welfare ndikanyorerwa tsamba, imimi maifana kungoisa just a signature chete, ndandisi kuda mari yenyu. Kodai ndakati changamire ndibatsirewo nechikafu, zvaizokuremerai kusvika papi? Makamboomerwa nekungondisainira pepa ramusina kugadzira, rakagadzirwa nevamwe,
vekusocial warfare vari kuda kundibatsira inini. Imimi chenyu kungoisa chero x ngoti wawa moisa nhamba dzenyu dzechitupa nefoni nhamba yenyu zvatopera, ndobatsirika hangu. Saka dai makavaudza kuti kungori kuchemawo kwandiri kuita uku. Saka yakazoperera papi nyaya yacho? Ndazotongoona kuti nyaya yekuti isaenderere mberi ndakangovati sorry Sabhuku. Ngoti zvingopfuure. Makazongo apologize. Alright. Ndozvandakakuudzai paya kuti no musawenga zvenyu Sabhuku. Hondo inenge ichirwiwa pakati penyu naSatani. Satani ndiye anokonzera kuti pamwe Sabhuku vatadze kuona nekugamuchira nekunzwisisa. Haisi problem yavoba. Handiti mazviona manje. Nekuti vaifanira nokuti vanokuzivai muri mwana wemunharaunda muno. Pamutemo chaipo vaifanira kungosaina pepa irorero. Hapana chavanobva, havabvi gumbo, havabvi chinyi. Nhasi uno tingadai tikutaura zvakanaka pamusoro pavo kuti ngativauchirirei maoko, ngativaombererei maoko Sabhuku ava. Zvino izvozvi tiri kutaura bad news pamusoro pavo kuti vakakundikana, endewo zveshuwa tisingaroimbwa takaviga mupini. Sabhuku havana kuita zvakanaka ipapapo. So isusu taakushandisa imwe nzira. Kana ivo varamba kukusainirai, vapfuurira mberi vachiramba kukusainirai, zvatiri kutoita panapa paUtindi TV, zvine zvazviri kutogadzira izvozvi vachatozoona kuti kana iri social warfare yacho iyoyo, vazhinji vari kutoteerera zvirongwa zvino izvi, vachatora matanho anoenderana nesituation yenyu. Handitika ivo vanoziva basa ravo. Tine vakawanda vanonga vachifolowa zvirongwa zvedu, vemutemo naivo vesocial warfare vacho vanoziva kuti alright toita sei kana Sabhuku varamba kusaina. Hapashayikwi option, hapashayikwi zvimwe zvekuita. Option B inenge itoripo, handiti mazvizwa. At the same time Mwari ndiye anoraramisa munhu. Mwari anogona kuita kuti mangwana nyika izoshamisika, nekuti soko rake rinoti zvisati zvanzwika nenzeve dzevana vevanhu, zvisati zvaonekwa nemeso evana vevanhu, Mwari ndozvaakagadzirira vanomuda. Saka ndichipedzisa ndiringoti pfuurai mberi nekungoda Mwari. Pane zvimwe here? Zvimwe ndiriona seizvozvo ndizvo zvega zvizvo. Okay, for now ndo zvega handiti. Alright. Pakanaka. Right. Ndadzoka kundoona mukoma Brighton. Kune vasina kuona part 1 yenyaya yedu yatakanyora kuti Mutasa munhu ari kuora ari mupenyu. Onaiwo nyaya inorwadza iyo Wedway, munongonyora saizvozvo paYouTube kuti munyatsonzwisa part 1 yenyaya iyi. Right, so nhasi ndadzoka kuti ndione kuti pane anything here chashanduka, pane here chero munhu wani zvake akambobatawo baba matiki pamusoro penyaya yamukoma Brighton, pamusoro pekuti Brighton abatsirike. So far hapana chati chaitika. Pandasvika pano mhuri yeZimbabwe ndatenderera nemusha uno panogara mukoma Brighton. Ndikapinda nemumba kuti ndione pavanobikira, pavanogara, pavanovata. Zviri kuratidza kuti munhu ari pazero. Apa ndo panoda help. Kune vanoda kubatsira vese, ndakakuudzai kuti mukoma Brighton havana kana pekutangira. Ndiri kuitira vaya vaiti mucomment section part 1 yedu vaiti ngaaende kwaProfeti Miracle, ngaaende kwavamagaya, ngaaende kuHarare kwakati kumasowe ramadzibaba Nhiki, ngaaende kwakati. Vanoenda sei? Vari kunonzi kwaSarupinda. Tadarika Watsomba taakuenda kwaDC.
ndo kwavari kuti vaende kwamuri kutaura ikoko panoda mari. Saka mukoma Brighton havana kana sendi, havana kana pekutangira. Anditika, so ndiruda kuti mumboona pavanogara. Ndichatanga kukupai vhidhiyo rangu ndichisvika pamba pavo, ndobva ndatenderera pamba pavo ipapo ndichishuta imba yavo yese ndaitenderera ndikapinda mumarooms. Imba iripo yakanaka, mawindo ndo apwanyika zvawo, ari kushayiwa kuti ndofunga haana kana pekutangira kuti vaisewo mawindo penzi iwayo. Hangatichitombosiya ikoko kwatova kure, chekudya chaicho chaicho unotoona kuti ma1, pekurara chaipo nechekufuga unotoona kuti ma1. Bhaibheri kuna Jakobho rinoti kutenda kusina mabasa kwakafa. Zvinobatsireiko kuti titi kumunhu ari kutambura asina chekufuga kana chekudya timuti enda nerugare, Mwari akukomborerei, tisikamupi zvinodiwa nenyama inoi. Zvinodiwa nenyama ndezvipi? Kuti adye. Zvinodiwa nenyama ndezvipi? Kuti afuke. Zvinodiwa nenyama ndezvipi? Kuti kenza iyi ipore, irapwe. So zvese izvozvo zviri kuda mari. Saka hama dzangu, ndadzoka kunoku kuzokuonesai kuti nyaya yatakambouya nayo yamukoma Brighton ya ichiri ichakamira. So ndakukuratidzai zvakaita pamba pamukoma Brighton, kuitira kuti tese tijekerwe zvandaona nemi muzvionewo. Mukoma Brighton panapa ndipo pamba pana sekuru here panapa? Vamuri kuti sekuru zviya ndiani akabereka mai? Hanzvadzi yamai. Ndo vane musha uno. Ivo vari kupi? Vari kuHarare. Alright. Inyaya yakanaka mukoma Brighton. Right.